Patricia Jack has decided to leave Bitterness family, forming her own movement inonzi Justice for the Voiceless. Uye akutanga kunetsana nevanhu vese vane zvikwereti achitaurira avo vakadhifraudhiwa mari dzavo. Ataura zvakare naMazepe achiti Mazepe unofanira kubhadhara zvikwereti zvese zvawakasiya waita kuAfrica. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So Patricia Jack kubuda kwaita muBitterness family kwatodzidzisa vanhu zvakawanda kuti hapana pamunotongwa nemunhu mumwe chete moita sevana vekuprimary muchitevererana muchiungana kuti muite ruvengo rumwe rusina basis. Yes, basis chero ikavapo. It's been how long? Munhu hamuri kuswera muchirwa naye hasati here aseva sentence yake. If you are so bitter, why asimo mujere mukontinue nebitterness yenyu? So Patricia Jack ari kuti iye bodoka iye haangarambi achiteverera achikokota vamwe vana. It's been 5 years ndichimhanya uye ndiri bitter. I will continue doing it alone and bringing more juicy stories and content. My family will be called Justice for the Voiceless. This is draining and I no longer want to work with them. I'm going solo. I love Ketty. We'll support each other pakupeta. Tiri umwe kwake. Those who want to unfollow me or block me because of this decision, go ahead. Wona ndakungopengereka pamwana nestress every day. No, I love you vanondida vasingandidi ndezvenyu izvo. Vana Lulu Edwards vabva vatomanya vakati yes, wagona musikana. That is the good decision that you've ever made. Ini ndichakujoina kuti tipete masiriri chembere iyo inonetsa. Changamire Roxy vabva vangoti ndosaka ndichifamba ndiri one. I owe nobody any loyalty pano. One day ndogona kungomuka ndakafunga kuenda kuleft kana kuright. Handidi zvokubvunzwa kuti wazoindirei ikoko kunge taakumagrade 2. It is a very healthy thing to do because guys hazvidi kuti urambe mungoita sevana vadiki. Umwe akakomenta post yemunhu anovengwa panobva patoitika problem. Last time Mazepe akangokomenta parufu rwababa vakamuchacha akabva atotanga kutukwa akadzuriswa maposti akadzuriswa malive. Guys hazvidi kudaro vanhu vakuru. Manetizens ari kuti yes, we support you on this post. I cannot pinpoint the source of the problem in that group, but pane vanhu 2 I never trusted from day one. Shandana naKetina zvamaingoita from the past. Ukabata rinopisa wori paKetina zvoendwa zvakadaro. Kugroup usafi wakadzoka mariri. Ketina was even much stronger asati aita zve-group izvi. So nyaya yese guys yakatangira pamadays maStar Wars akaitika. Papa nemaStar Party aitirwa pano nepano. Asi Patricia Jack pane musi waakaita yake Star Party aiva pakati pekuti ari kutenda vanhu vakanda masters. Remember vanhu vanongoisa mari yavo pazviri. Pari pakati pekutenda Rusa mazaingoramba achikuti haiwa nyarara chino zviyazokuti anoedza by all means kumutarisira pasi. Uye nyaya yake yekukakamira iyoyo maybe haiitiriwo zvakanaka asi ane mamwe mautterances anoita towards musikana anorwadza mwoyo. Patricia anyora zvakare akati vedweka Rutendo Summers tsapfu dzako dzake dzinenge dhongi rakapfeka stiletto. Saka unozviita unotenga hembe dzinodhura but ungati dzakangoturikwa 1 pamuti unotodarika kufitwa hembe netudhori tuya twepamakura. Kwanai mbuya ndokubvarirai. Lulu Edward ngatirifambire homi zibishu iri. Okay, ndokupedza wakapera kare ndikwanhere Loveness. Vanhu vari kuti saka iwo maStar Wars aya aiwo maStar Party maStar Wars ka zvazviri right kuti muve muchidini muchipanana masters muchiita so, but the moment yamakatanga kupinza mari this friendship zvinhu zvese zvakabva zvangoenda west. Hapana pamaizombomira muri pamwe chete. Adzoka Patricia zvakare akati Loveness ziva zvokugeza guru nekupinyurisa varume kuti utengerwe hembe dzelabel dzisingafiti dzangu dzeBarrel Ball pane dzako kuita kunge dzana Dolly Parton mazisiriri. So Lulu Edwards anga atombonyora akati
Lavuka, Patricia is the this girl, ndipo pane godo rako kuti iwe vako baba vaikurova vakakubvisa hembe uri kumwedzi, jira reropa rodonha ivo votora. This information is from you. Baba vako vairidi jira reropa kamukonikoni kakarombeswa, uri bhita iwewe. So uri kurwadziwa nenyaya yekuti Patricia ana baba, iwewe une vako vaikushandisa nenzira yakaipa. Patricia Jacob ati izvozvo zvakwana hazvo, hatidi kuti since tichitamba tese toramba tongoburidzirana nyaya, but abva amanya ndokubva akontinya neyake voice of the voiceless. So abva atangana mazepe akati let's hope you are going to pay vanhu vawakabira mabhero nevawakanyepera kuti unoendesa New Zealand neIreland. You promised kuti starting on the end of this month unenge wakudini wakubhadhara vanhu mari dzavo. So you have to show me payment dzacho and the effort yauri kuisa, otherwise ndichakubvambura and no one is going to protect you. Anyone on Voice of the Voiceless, mazepe ndiwe next. Hey guys, vakabirwa especially nemasocialites, uyai kuseri mari dzodzoka, hatisi kuita mafani, hatisi kuita maskiti pano. So Patricia abva decide kuti abve atotanga kubata basa. Masocialites ane trust yevanhu, vanhu vanobva vaudzwa kuti ndinokuendesa kwakati, ndinokuendesa kwakati, iwe ubva waisa mari yako pazviri. But chinorwadza ndechekuti mazepe iye aitongochema one achiti ndibatsireiwo sisi mamaketi, mai mazuwe vandirasa chino. Then all of a sudden vanhu moita faith munhu akadaro momubhadhara kuti akubirei pachena. Zvokwadi mazepe wanga wawisa vanhu nguva iko kuIreland nekuNew Zealand, naiwe kubira vanhu pachena naizepnex wakaenda zuro iwe, mukadzi wako chaiye haasati auya. Dei zvazviri easy kudaro, handiti dai maibvukururu vakadokwira bhazi vakasvika here Ireland ikoko. So manetizens ari kuti panyaya yaSummers, kana vanhu vachinge vatamba vese vakazorambana, guys, zvinhu zvacho everything just turns ugly. Tichapiwa information yakawanda inobuda muzvinhu zvemukati. Naivedway vamwe vari kuti Loveness anombonyatsofamba naye zvechokwadi, anozviita neclass but hapana kana nezviripo, ane kamwe kakubhowa so kaanako uye kutarisira vamwe vanhu pasi. Vamwe vakati aiwa Patricia, stop it, zvimwe siya zvidarike, unobvei? Ndokuparara kwebitterness uku, kozi masiya kumirira vanhu iye zvino makupandukirana pachenyu. Vamwe ndo vari kuti I'm sorry nezvakaitika nezuro, iwe une juice rese, just move on with your page. Asi Ru ndiye anotanga kudena, ndo saka ana chidhamu vese vakuboikana naye. So guys, ndo nyaya iri panapa. Do leave your comments on what you think. Kuti bitterness iya yaizomborwana maititi ya bitterness vachiita self destruction.